Alright. Kana ruware inokonzeresa futi. Ruware ndoroti ndosvika ndoona rava ruware. Munhu akaita zvaanoita paipa usvika usikuona zvichashanda zvakanaka. Zvinoretikei Zvino aiwa anongoti akapaona kabva aneta. Ndo ruware kuti unobva washaya aiwa. Ukapaona unobva waneta. Ladies and gentlemen, nhasi ndauya nemunhu wamusingamboone panapa paZigo TV. Ndoke kutanga kusangana navo tichida kuedza kuziva kuti ndiani uyu. Tetambonzwa edu runyerekupe nemukurumbira nechii patinge tisati takwanisa kusvika pamuzinda wanenge vari. Nhasi tina madzibaba Marimo. Ndizve? Tinotenda chokwadi. Madzibaba Marimo, munotigamuchirei muno? Tinogamuchirei sekuyo kwamaita. Alright, kuri sei kuno? Aiwa kuno kwakanaka. Nice. Ramwari riri kufamba zvakanaka hazvo. Ndikuona makapfeka ngowani yeblue. Muri munhu wechitendero chechikristu here kana kuti muri ngori madzibaba? Izvezvi kwana madzibaba vamwe vanenge ana sekuru chichichiiswa nanga ratanga nekuzivo ipapo. Aiwa ini ndiri madzibaba. Ndiri madzibaba kwete wenguo tsvuku kana nguo chena. Ndiri madzibaba wakazvimirira. Titoriwo nesangano redu ratiinaro. Saka tinotenda zvakanyanya nekuda zvapupu zvimwe zvazopa kuti munge muchisvikawo pano. Saka tinotenda zvakanyanya. Iri basa raMwari rinongobatwa. Kana tinge tichibatsira vanhu, tinobatsira vanhu vane matambudziko akasiyana siyana. Tiri kuona zvinhu zvakawanda zviri kuitika munyika umu. Imwe munana panapa hatichaigona. Yakaita sekuti zvenyuchi isusu hatizvigone. Hatirambi kuti zviriko. Nezvekuzoti vanhu vanamirirana hatizozvikwanisa zvedu, asi nemiteuro yatinongoitawo ine simba yekuti kana iwo uchiroyiwa maback to sender ndo atinoita pano. Kana warambaniswa nemurume wako kana nemukadzi wako, kana munhu wako uchimuda angave ari mutsva, tida kugadzira nyaya dzako nedzemumabasa ndo nyaya dzatinogadzira. Idzodzo ndo dzatine maincident padziri. Hatigone kugadzira zvine minana imwe yakanyanisisisa. Minana isingabhilivhiki. Minana isingabhilivhiki. Rega titangire apo. Imimi mati back to sender kana waroyiwa. Back to sender toti munhu afa wanoda kuziva kuti chii chakaurayisa munhu. Mweya womufi munhu arove. Tinogona kubatsiridza kuti nekukasika munhu akurumbidza azikanwa kuti munhu akaita basa rendiani. Izvozvo ndo zvinomutswa mufi omuka. Pane mweya womufi afa. Varoyi variko. Mweya varoyi variko. Munhu anogona kuzoruma munhu chero panhamo chaipo. Varoyi variko. Asi kungoti vashoma hazvo hazvina kuwanda. Zvinhu zvinoda kutanga kuti vanhu vakauya vari segata sefamily vouya vonzwa kana vafirwa kana ari mwe chete futi zvinobvumidzwa asirambidzwa. Saka kufamily kwedu kukafiwa zvatisina kunzwisisa, tinokwanisa kuunganidzana sefamily touya kwamuri unokwanisa kusvika kuti batiswa muroyi uri kutiudza kuti zvakafamba sei. Tine mitero yatinoita kuti zita remufi rikadeedzwa, mufi kana akafa nenzira yekuti mweya wake hauna kuzorora, mufi akadeedzwa zvakafanira kuti tine tsvimbo dzatinadzo pano, tinogona kuti tikadeedza zita remufi tichideedza ipo panapa kuti mufi wakazorora zvechokwadi kana kutambudzwa, mufi anotaura kuti inini handira kuzorora, ndikutambudzwa, ndakambonyikidzwa. Mufi anobva amuka, iye nzira yake ndiye anozoziya yekuti vanhu iye munhu akwanise kunge achitaura kuti zvechokwadi ndakabata basa rakadai. Mabasa akadaro anoitwa. Then ndine miteuro yatinoita. Mitero tsvimbo iyi iri kuita ngemhonya, kuita ngembezo, but at the same time yobva yaita minzwa. Munzwa wega wega apa une zvaunomirira. Munzwa wega wega ipa une zvaunomirira. Apa pane zvapanomirira, apane zvapanomirira, apane zvapanomirira. Yese yakadai. Pane dari ndindega ndozviziya. Aiwa, zvisingatyisi. Zvekutori kuira iwewe matambudziko munhu auya. Zvafana kuti mukadzi wako akaenda, murume wako akaenda, uda kuti adzoke here. Iwewe une munhu ari kupengeswa ada kuti arapwe. Itsvimbo inorapa, itsvimbo yematare. Yedare guru. Saka ndiyo tsvimbo yatinonyanya kushandisa pasimba rangu. Iyo tsvimbo yemukaiona muchaona kuti handisi murapi wanhasi. Itsvimbo yemakare kare. Ndine makore akawanda ndichishandisa. Ndichishanda ndichiita basa riri. Ine zita.
aiwa tsvimbo yangu handida kuipa zita ingori tsvimbo unonozvati tsvimbo ingori tsvimbo yekuita basa chete ingori tsvimbo yemunhu wamwari vanhu vanenge vachidanana kuti wotorerwa mukomana wako kana musikana wako kana imudzimai wako kana even mabasa umwe vanhu vanenge vachitorerana vakadzi vachitorerana varume tinoshandisa tsvimbo iyoyi kuti zvakadaro zvisaitike zvinoshandawo serukawo rwangu rine mashandiro arinoitawo asi rekunamirirana iya haikonzerese kuti vanhu vanamirirane nezvainokonzeresawo zvakaita sechi zvakafanana nezvekuti munhu nhengo yake inodzokera mukati inoramba kushanda kwanzwa munhu achinzi asungwa paya anenge auya kuno chero akazvoenda kupi haigona kumira kusvikira mukadzi kana murume auya pano kuti achimusungunurai kwakuchizosungunurai papaya kana ruware inokonzeresa futi ruware ndosvika ndoona rava ruware munhu akaita zvaanoita paipa usvika usikuona zvichashanda zvakanaka zvino aiwa anongoti akapaona akabva aneta ndoruware kuti unobva washaya aiwa ukapaona unobva waneta washaya kana hanya nazvo iye mukadzi wachona kutonzwa kuti rwadziwo bva aenda kunguva ndoruware zvarinotaura ndikupaona saka zvimwe zvamunoshandisa muno zvandiri kuona ndezvinhu zvamungati muno tinoshandisa zvinhu zvakawanda wanda mudare muno mune tsvimbo itanzwa vanhu vachitaura kuti vanhu vanoda kuchiremerawo mabasa kuti basa rake rifambewo zvakanaka asi nei kuti rikupi munhu akatipa zita rake munhu akatitumira foto rake tikamukumbira chinhu chakanaka kuti chiitike uda kuti basa rako richengetedzeke uda kuti iwe usangoshorwa muvanhu uda kuti zvinhu zvako zvifambe uda kuti mhuri yako igare yakachengetedzeka tinoshandisa tsvimbo dzakadai chero musha wako wafa wakarohwa nemheni kana taita muteuro tichishandisa iyo midziyo yamuri kuonai ndo tsvimbo iyoyi and then cheku maybe pachine zvimwe aiwa zviripo zvakatowanda wanda ndinoona pane mabakatwa handiti muona bakatwa iro riri idiki pakuona asi ne magadzirwo arakatoitwa ekuti zvakawanda zvinoshanda ipapapa kana uchida kuti upenyu hwako ufambe zvakanaka kune munhu ari kunzi ane zvaakaita iyo bhekisenda iripo futi ipapo kana pane munhu wauri kuti wewe akaroya upenyu hwako kuti usafambe zvakanaka unoda kudzosera kwazvakabva kuti ini ndapfidza unouya munhu achipiwa bakatwa rakadai tomugadzirira zvinhu zvake zvofamba zvakanaka zvofamba musha so vanhu vakatarisa zvombo zvenyu zvamunoshanda nazvo izvi mumwe munhu obva agara namagaivha vawanda mazuva anogona kuti arege ndigadziri bakatwa rangu netsvimbo yangu nechi havasvikere pakuzo zvinokwanisika here aiwa zvekuti munhu agone kugadzira zvinhu nesimba kunge izvi aiwa zvinhu zvakatora makore zvichigadzirwa babaziko izvo asi zvinhu zvekuti munhu anongofuma kutoti atoone zvakewo aiwa hatizorambi kuti munhu awana kugadzira zvakewo asi minamato yakadai ine nguva samuri kuona kana mukatarisa bakatwa iri haisi ngori kunzi ragadzirwa nhasi kana kuti tingati ipendi asi kugara zvichiita basa iwo vanhu munyika umo vakamboya kuno vanozviziva kuti tinoitawo basa rakadii alright then next I think ndo final phase yeinterview yenu vari kuda kubatsirwa nemi vanouya kuchechi here kana kuti vanouya muno ine ndine chechi ku8 cliff kuna 13 pa 633 nechipakona so pane zvishedhi zvihombe ndo patine chechi ipapo patinoeresera nekuno kudombo shawa muno ndo mudare manje takaona kuti kubatsira vanhu maguta uko kwako vanhu vanowandisa hazvisviti zvakanaka saka naipo pano ndo panosvika vanhu alright and then vamwe vanotya kuti vakasvika panapa vanotanga kutorwa mavhidhiyo vasiri kuzviziva vozongwerikana vapaziko aiwa kubva kunana gedhi kwese uko nekurodhi kwese kune vanhu vangu vanenge vaitotarisa hakuna munhu anotora munhu kamere panapa kuti zvinhu zvakadaro munhu anotoya akasungunuka chero anenge abva kure maona marumu akawanda panze apa vanhu vanotosvika anani paanoda kuti agare zvese zviripo zvofamba zvakanaka kana wabva kure pekuti umbosvikira kuida kuzoonekwa kana dangoonekwa musi iwoyo mukana iwo tinawo tinongopa vanhu munosvika achishandwa alright then manumbers ekuti vanhu vanokubatai namba dzangu dzandinobatika i0773 280 621 0773 280 621 kana 0771 81 6653 ndo namba dzinobatwa madziva marimwe idzodzo
Alright. ndiri kuona kumasocial media kune vanhu vari kuzotitisana madzihwa marima kufacebook. Madzihwa marima hawana peji yefacebook. Alright, I'm nehanditi zvemafacebook. Ungatofona nemawhatsapp akudai kuona vamwe vanozokudzawo zvokuita. Ini handina account kufacebook. Alright. Ndikupaona. Mashoko ekupedzisira mungade kuudza vana veZimbabwe. Mashoko ekupedzisira ndeyekuti wanoda kuti wane matambudziko wanogona kusungunuka kundibata voonawo musiyano voyambukawo nekuti sinoda vanhu vanenge vanyanya kuremerwa waya toita kuti zvinhu zvavo zvifambe. Kunyange wakaroyiwa kana zvimwe zvinokumbirwa kuna Mwari, sungunukai kutibata. Kunyange uri kunyika ipi kana unyange uri muno unosungunuka kutibata uchibatsirikana kuti ugone kusangana nechapupu chako zvinhu zvako zvifamba zvakanaka. Aiwa, ladies and gentlemen, mavanzwa madzibaba marimo. I think ticharamba tichimbovashanyira tichikurukura nhau dzakasiyana-siyana uye nematambudziko amunokwanisa kubatsirwa. Nhamba dzavo ndodzibuda paskrini kubva patanga vhidhiyo kusvika ripere. Vabatei pamanhamba ari kubuda paskrini munzwa kuti zvakamira sei. Maina basa madzibaba. Ndinotenda baba, maita zvakanaka. Thank you.